Panguva ino zvinoratidza kuti chaos with the ruling party ZANU-PF it is mounting, and my factions ese both factions they are fighting to win. Panguva ino iyi kunoonekwa kunzi according to comrade Bomshogeza pamavideos aakaburitsa last week achitaura mashoko achiti vakomana vana Temba Mliswa vakabhadharwa mari kuti vagouya vachitanisha zita ravice president Constantino Chiwenga. Nzanapeda mashoko akupenengurwa panguva ino achibudiswa zvizere zvinoratidza kuti vana Mliswa vakambonyatsopuwa mari ende vaipiwirwei. Dodi subscribe like on the bell icon. BBC inobudanyira chiti some few days comrade Bombshell Runesu Blessed Geza told us that Temba Mliswa has been paid by Emmerson Mnangagwa to enter into the war against VP Chiwenga. It is reported that Mliswa received $500,000 to run a campaign against Chiwenga. Now it seems Mliswa has started to do his job. He accused Chiwenga of using corruption, which is a problem in the country, to score political goals. This battle between ED and Chiwenga is on. It's now dog eat dog. Ndomashoko ari kubuda panguva ino paronyatsokuonekwa kunzi aiwa Mliswa panguva ino akutotanga kutofighta against VP Constantino Chiwenga achimupa dzimwe mhaka achimuti corruption, achimuaccuse of corruption. Yes, people they or havagara vanoaccuse vanhu veZANU-PF vachinzi aiwa ZANU-PF inoita corruption this and that. Dzimwedzo dziri chokwadi, mamwe anenge ari manyepo, but panguva ino they are now taking advantage kuti corruption yamboitwa nevamwe vose panguva ino yakuchiswa pamunhu wani. Mashoko ari kuda panguva ino pari kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga right now pari kuenda against zvikananda achistopa aiwa 2030 plan. Panapa ari kunyatsokuonekwa kunzi all the people vakanga vari attributed to 2030 they are now attacking him vachimuti you are not bigger than the party, ungangouyu uchingoenda kwako wega. Mashoko ari kuda panguva ino kuri kuonekwa kunzi kune vamwe again varimo the ruling party ZANU-PF who are siding naVP Constantino Chiwenga, but vanotya, vanoziva kuti vakangovoisa out. Yes, we know kuti vanhu vese vanoda transparency, vanhu vese vanoda fairness, but at some point chokwadi dzingwa chinourayisa. Ndo state yavamo the ruling party ZANU-PF. Some of the members, some of the individuals who might be occupying mapost are respected panguva ino vari kutya kutaura chokwadi just because they know kuti tables may turn around against them. Todze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechiriko ichi. Vagina comment section medu nzi mafungiro enyu. Sound subscribe or like, chat on the bell icon.